Panguva ino mutungamiri wenyika yeZimbabwe Emmerson Mnangagwa is now under attack. Zviri kunyatsobuda pachena kuti vanhu vanoshandisa common sense panguva ino vari kunyatsoziva kuti vanhu vakaita sana Chivhayo vanokuda kuchita Gwire, these guys panguva ino hapana chavangaita kunyika chingaonekwa kunzi chingaita kuti nyika iende kumberi. And panguva ino kuri suspected and according to madhosiers ari kubuditsiwa kuri kuonekwa kunzi the president aiwa panguva ino is siding kana kuti ari kucover up kana kuprotecta these individuals. Panguva ino zvoita kuti mutungamiri wenyika oshayiwa chiremerera. Don't forget subscribe or like on the bell icon. Timira paendo yaBlabi anobuda achiposta mutungamiri wenyika muri kuona buda nyora chiti asi arrogance dzaMnangagwa dzakaoma akomana. He is increasingly looking like Kenya West of Zimbabwean politics. How can he preside over his unprecedented excessive corruption and opulence and expect everyone else to be quiet? What Chiwenga is saying resonates with the 99.999% of Zimbabweans. Kudata Gwire and Wigno Chivhayo imbavha, and Scott Sakupkanya ari kuba gold and Chivhayo is smuggling it in that private jet using diplomatic airports channels. A lot is going through Lesotho, Eswatini. Ndo mashoko ari kubuda panguva ino ari kunyongwa zvinzi aiwa vakomana vari kuonekwa kunzi vari kuvanda pasi pemutungamiri wenyika vakashatisa. Right now kuri kuonekwa kunzi zvoita kuti mutungamiri wenyika afile uncomfortable panguva ine, zvoita kuti ndo zvakutoita kuti mutungamiri wenyika ave turned down. Zvamuri kuona vana VP Konsano Chongwa chikureleasa these dossiers, it's because of this zvikananda vana Sakupkanya, vana Chivhayo, vana Gwire. These are the people vari kuonekwa kunzi they are just behind mutungamiri wenyika vachiita zvizvo zvavari kuita. Zvoita kuti vanhu vazouya vane force vachida kuti mutungamiri wenyika abve just because of these people vari kuonekwa kunzi these are just corrupt allies. And kana vari ngoripo chete musambofunga kuti nyika yeZimbabwe ingazomboprogressa ichienda kumberi. Mashoko ari kubuda panguva ino ari kuachitaurwa aiwa nemacommentator's, vanhu vari kuona politics dzemuZimbabwe vachikomenda aiwa semafungiro avo. Pina comment section medu kuti mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Musakanganwa kusubscribe or like pamwe chete nokutana on the bell icon.